Ndichikutambira zvekare pano paHatirare 263 ndini wenyu Hatirare ndichange chingokuvigirai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe, zviri kutora nzvimbo munyika yedu yeZimbabwe uchange uchizviwanira pano paHatirare. Ini saHatirare ndichakuvimbisa kuti ndichakupai manews updates ezvinhu zvangoitika munyika yedu yeZimbabwe. Asi nhasi ndauya nenyaya iyo yakaitika kuWarren News. kuWarren News pakambofamba news dzekuti kuri kubiwa makuva kana kuri kubiwa matombstone, matombo epamakuva. Munhu anenge abva kuvigwa kana pane tombstone kana rakaiswa dombo rakanaka vanobva vasvikobvisa matombstone. But dzaive dzisiri mbavha. News dzatazoreceiva ndedzekuti zvaitoshandiswa kumushonga zvinhu zviri zvemarituals. Murume anonzi Gilbert Mukandatsama, murume uyu ari kunzi akabatwa achitovhura guva remukadzi iye anonzi Mevzi Mukandara. Mevzi Mukandara munhu anga achangobva kuvigwa akabva anosvika achipwanya hameno zvavanenge vachida iye kutaura kwaari kuti hanzi pane zvinhu zvatinge tichida pamutumbi wemunhu kana paguva iroro zvaanozonoitisa zvemushonga kuti aite mari. Muno muna 2024 kwati nguva yatave vamwe vanochiva upenyu hwemunhu but azive kuti zviri kubva kupi, ari kumbozviwana kupi. Uyo aipfuma nekupwanya makuva evanhu. But iye achitaura Gilbert iye wekupwanya wacho ari kuti handisiri ini ndega ndiri kuzviita, ndine vamwe asi havasi kuwanika. Ndinokumbura kuti zvaunofunga comment section pamusoro penyaya